Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachanya ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyu one pathis YouTube channel, kusubscribe mahara woitina on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Vadikani ndine video iriri sekudziwa kwamunozvita muri yeZimbabwe maupdates ipanapa tinoyana kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo rimusikana akarohwa chadonha mutown. Arohwa chadonha mutown, mari yakarohwa chadonha inosvika $400. Vadikani, kana uchipinda mutown uchangotanga kupinda mutown, even wagara uri mugari wemuHarare, hakuna munhu anonhonga mari mutown kashoma izvo zvokuti zviitike. Chinenge chiri chitsotsi chaunenge uchida kutorohwa. Iyambiro, idzidziso, ichenjedzo kune avo vari kuona this video. Ndosika ndichiti share this video kune hama neshamwari kuti vawane ruzivo, vabatsirikane nekuwana manews updates kubva pano paHadzirare 263. Zvandoda kukuitira ida kusiya muchiona video remusikana uyu akarohwa chadonha ndobva ndadzoka ndichirovara president Mnangagwa. Ndatione this video. Kasanzi ndonga mari. Wawerenga ku. Wawerenga kupi mari. Saka vakubira chi? Uri chema unonza mari ri. Chitoko. Munaji. Waona kubona. Saka nawo papa passport. Wawaya nawo. Vazokuti nawerenga mari. Ayo wanyemba kaukati apa paunika. Vanokutenda mutele kisanyimbe. Saka uri kuti apa uri nyepera manje. Kuti zvinonzwisa tsitsi zvokuwanda. Pakudzoka ndabva ndawashaya. Ndenonzi welcome to Harare hanzvadzi yangu. Watowa wadonetera mari, waona mari dzereni. Next update ivideo rapresident Mnangagwa apo pavaipa speech kuVictoria Falls. So video iri rikutendera mastreets esocial media. Dauti mungoona clip video iroro wapedza kuzvionera utaura wega zvaunofunga mucomment section. Ini saHadzirare ndafunga kukutizai. Tinosangana zvekare munguva inotevera. Walike this video here, wanga wasubscribe here, washare kune hama neshamwari here. Vadikani, rudo rwenyu rwakandikoshera, handizive kuti ndinokutendai nei nesupport yamunopa pano pathis YouTube channel. Pakauya ndege ichibhururuka ndobva akuseka kwazimoti muri vane vevhu kutonga nyika kutorera vanobhuruka vemudenga abva aseka kuti moti muri vana vevhu muda kutonga nyika mutorere vanotonga vanobhuruka vemudenga. Saka vamwe vakanga varipo, ini nomwe wangu is late now, Matthew Malawa, I think you know. Matthew takaramba takanyarara. Saka kanzi aiwazve tainzi vana vevhu, sikanzi aiwazve zvotakwa nevana vevhu izvo hazvinei kuti varungu varobhuruka nomudenga, isitoda nyika yedu. Vanhu vaenda kutanga kudini kupopotedzana vari vaviri, anoseka neanoti haiwa hati taure zvenyika ndeyedu, ndobva vatanga kugwa kurovana zvibhakera. Saka pane drum fachi, drum remvura, handitika kumusha kubhikiti, kumusha uku pane danda rakaita so. Saka drum iri yanga rakawisiwa rakavera pamusoro pedanda kuti kana kusimudza drum so kuti mvura ibude. Saka tiri kutaura sezviya izvi ndobva kandege kapfuura mudenga, ndobva munhu araseka vakomana vane vevhu ava kubvira isu nopenga munoda kutoka nyika ino
kutonga vanobhururukana mudenga. Umntu akati hawa zvine basa izvo ndobva vamutsana paya ndobva vatanga kudini kurovana. Saka uya akanga achitiye imwi vana vevhu achitiseka handi pane drum pane danda apa pane drum rakaiswa padanda so uya anga achitiseka panga achidyiwa zvichitorwa so ndobva aguma danda ndobva wira pasi anga revolution ndobva agara padundundu apo ukaona kuti Mwari ariko akadiwa izvezva zvibhokera. Okay, I therefore I call upon increased investment in research and development. Our governments, our private sector, academic institutions, and diaspora and collaborative must collaborate to avail the necessary funding to promote research in agriculture, healthcare, climate change, artificial intelligence. Furthermore, education institutions are challenged to partner the industries to be actively involved in curriculum development so that there is a seamless flow between industry demands and the caliber and skills of graduates upon the exit from the school systems, as I've said before. Zimbabwe's national development mantra, leaving no one and no place behind, is ensuring that education